ndabvunza kadhike kanzi unoita izifi matumwa namaititi kuya kuzondinetsa chichichi yaubvanisana masemende kutaura ndabva ndatotaura seizvo amazi netumwa namaititi chichichichi kuti tizoya kuzovarwisa istafu chichichi and stuff but ndezvekunyepa because maititi wacho handitovaziva kuti ndekazvo ende moziwaka vakamonditisadhira vasati vandipa kana mari yangu nanhadzi ndakutoda mari yangu avari because so far vanitenderedza media yese mabuyese ndongoonekwa nevanhu havana mwana vandipa mari yangu isei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzanosanganisira maititi vabuda vachitawo live stream yavo dzosanganisira zvakare bhudhi vaye vakabuda zuro netisheti yavo ine green like limelight hamino zvainge yakaita iyo tisheti yavo rudzi rwaro asi ndio zvakare yavabuda nayo vachirekodhewa nhasi kuti vanga vachiti raiva dhendera vanga vakaronga namai vanzi tatakaronga kuti hanzi ngativasetire apo vatanzi maiti handivazivi ona manje hanzi hatombovazivi kuti maiti tiyekera vakaita sei handivazivi izvozvi kwakwati kutoenda ikokuku mai vachoni vakamutuma kutoti aite vhidhiyo iyoyo havasati vamubhadhira mari ona manje saka zviri kufamba sei muona manje ndikatosha kuti zvakaoma zvokwadi namwari kudai apangatiradza kuti pakaipa tozi kuti ndofunga kuda paakapedza kurekodha iyo vhidhiyo kuti yakarekodwa zuro here yakarekodwa zuro ndobva yamanwa nayo kumapurisa here yamanwa nayo kumapurisa ndobva yatoendawo ndokundondutwa zvavo vakanzi chitaura ikoko kuti iwo wakanga wabhadhagwa namaekera kupi akatoti aiwa handa kubhadhagwa namaiti dzaiva nemhata yetaita set up saka munhu arifanira kundipa mari yangu ndimai vakanga vachimborekodha vhidhiyo zivo maiti vakabudawo nhasiwo vari mukati memota yavo ndobva vatotanga kutovunzwa nemunhu kuti munhu unoda kuti chiine experience yenyu zvakanzi nda kutenda zvakare mapurisa mubhureni yekauti kira mastandi vanotinetsa kuti mabhura handichazoziva hangu mapurisa acho ndikuti ndekamba ipi asi kwanza atinovatenda zvese zvakanichena kuti muperevere zvese bhozhula chaiyo chaiyo kana zvina kushata handizi ndobva vatanga kutiita live yavo paya ngatigoverenga makomenti ikonzwa kuti zviri kufamba sei zvinhu zvachoni nekuti zvinhu zvacho zvinoconfusa kuti saka bhudhi vaya kana vakanziitai wai vakaita vhidhiyo iya vachiti ndakatumwa namaititi kuti ndikuita sei ndichigwine vapedza kudaro kunhasi vakuti maiti handivazivi hapeno ndobva zvikanzi nevanhu usarwisa vanhu iwe uri gouchere munhu zvikanzi nekuti wangotata hanzi izvozvi zvimai vakandizadza pasocial media everywhere ndazara sei havasati vandipa mari yangu saka utoda mari yake murume wayo zvotoda kuti zvokwadi wakatsvaga mari marari haasitomboita zvokuseka arikuda mari yake kubva kuna mai vavo tisiwo zvikanzi koma audios anzi kukoti kwachoni tifambirana nenyaya ndobva zvanzi nyaya dzekunyebaka dzakaoma kucreata madhirama asina nemusoro wese akapurwa anotaura chokwadi you can't do 180 who paid you the truth will come out surely those audios were messages back and forth between parties the case still continues yemaaudio indaita zangu pamwe vanhu vaikomenda pane uyu yatakanga taita zuro achinzi asi sei maaudios achiita sei achigakagaka nekuda kwei paieditwa yakapeitwa saka ina handizivi nekuti seingodwa chinhu chachakarelisiwa ndo chataitana nezvacho we don't know zvikanzi looks like we still have to run around mastreets efacebook again this week we shall not get tired nhasi makuda arohwe nezuro vanhu vaifara apo tibvireipo muri nyoka muri tsvuku kuviri munoti uku muri marwaivhi chaivo chaivanoita zvokuchinja macolors vanhu vanga vachinzwa zvavo zvikanzi I go with the first testimony I think intimidation worked here that's my gut ndevamwe wavo this guy akapinzwa busy and problem yakaita wakanga wapinza mapurisa mukati panhau dzevanhu vari kutafaita vari vaviri vadzimadzimaya iwe wopinza mapurisa mukati ari kupinda papi maona manje zvikanzi nyaya dzekunyeba wai mazibha tichipusiswa nazvo izvi zvikanzi nevamwe kunyepa iwe hakuna kana munhu asingazivi maiti even che vanhu vari kugokwa ndoziva kuti maititi variko zvikanzi saka nevanhu vekugokwa zvikanzi saka vogokwa vapinda papi naisisi imi gonai kutora pose pamuri nevamwe zvakare zvikanzi ini brother yangu ari muharare chaimo handiti haavazivi zvikanzi nevamwe zvakare kubva zuro nyaya yake wasn't adding up manje mapurisa haumazi zvakanaka uchataura zvako chokwadi chese
handiti ndezvataura zvikanzi ushamwari hunosiyana sure pane chidzidzo apa pashamwari mbiri idzi zvokwadi chiripo chidzidzo nokuti handichahwisi kuti nekuda kwekuti havachawirirani kudaiwo so vese vakutanga kuita zvavari kuita achazi kuti urogerwa ndeupi vanoda kukwasana ndevapi. I don't understand kuti chii chakanyatsa kuitika zvacho chaicho chokuti vanhu ava paiwirirana isusu were not there pavaiwirirana pachoni uye matangira azvakazoita kusvika izvizvi vanhu vakuita sei vakuchitsvagirana mwana wekuti vafikisane. Hatizi kuti zvichaguma nepi zvikanzi nevamwe zvakare takazotaura isu mabragmans kuti something don't add up hezvo chinzwai munhu wenyu ushu gore rino tamboitiswa hedu agive up ko kungomurova zvokupera ipapapo nevamwewo zvakare si munhu unoda kunyatsa kubatwa iri laya achaziva chokwadi pamwe ari kutoningirina so achinzi taura zvakati ndakati I don't know because uyu kauyu murume uyu kana anga atumwa kunzi hanzi ndanorova mai vaivai wai kuda waifana kungopedzera nyaya dzake namai vaya namura ivo mai dheko vachoni vopedzera naro vaviri dambudziko rakaisika kuti wakazongopinza nyaya dzavakadzi vaviri avo opinza mapurisa mukati macho muona manje saka ndofunga zvina kutira zvakanaka kuti iwo unopinza mapurisa munyaya dzevakadzi vaviri vari kurwisana paindaneti nekuda kwei muona ka ende iwo azotaura hanzi ndezvesocial media muona saka chezvo kuti ungoda kupinza mapurisa musocial media yekuti waida kuti asei ipapo zvikanzi t-shirt yatrenda iyi yanachiya kuti ndo yanga akapfeka futi paibudiswa namai vaye achirekhodhiwa ndo yaabudisa zvakare kira paanga achitaura yati apa manje dambudziko repaisi kuti anga achitaura kumapurisa here kana kuti ari kukoti here kana kuti anga achitaura ari pazhe asati aziva ipapo kuti anga achitaura ari pai zvikanzi we knew it zvinhu zvato zvakaoma anoda kumbonzi yekera so asati akunyembera kuzungaira ushu murume wanika uyoyu zvikanzi how zvikanzi kunzima wena lies after lies ai yazi kumele banchwaye uzaze akipe nginiso but audios care handisi kuzvorewe izvozvo. Mukomana uyu akuita damage control higher score pamaaudio tochiti chii futi toti makabika zvese here namaidheko wachoni ye since ari kuti ndezvekunyepa zvikanzi watawo vazivi wakati unoda chi mari yako ukuti chii zvakare hauchazwisiki zvakutaura haibokanda sokuhamba njani pidigu anyuiti komaaudio atakanzwa uyu anoda kuyekera uyu taizviziva pakaipa mari pakaipa uri benzi nonzonzo. Sometimes you have to be careful, it affects your CRB, especially you are a celebrity. CRB anzuzoreve zvakare. It affects your visa application going abroad. By my sister, play your cards wisely. Remember, in whatever step or decision you make, just think your beautiful girls will love you. CRB and this good cross country cross border, I don't know. Zvikanze mudzimai wa lost nasi vamwe vanopinda nebhutsu mumagumbezi rakacheka nyika zvokwadi ndevamwe avo vangachasa izvozvo asi kuti wangachekwa ndiani. Zvikanzi manga mambosungirwei I am lost. Vamwe ndokuti mudzimai wanoita mubhulo chokwadi chabuda zvacho pachena. Zvikanzi madhuye tinewe pamunamato uri wedu ndo kunonzi munhu jere ndere munhu wese. Big up, I support you manjenjenje nevamwewo zvakare ndokwanga kureketa kuvidhiyo yaitwa namura kuinstagram because izvi zvipeji repafacebook vari kuti takahekwa. Zvikanzi nevamwe vari kuti welcome kupi munhu ari palive achitarisa polisi apa ari kudzokera kuseo so iwelcome yei ndivamwe zvakare apa. Saka zvikanzi tasarenda vamwe vakati kushingisa kutotaura chinoza kunge zvinodadisa kupinda mujeri ndevamwewo zvakare vanga chidero isu hatizoziviwo. Zvikanzi nevamwe I give up on this lady. Zvakanzi rana ndisaura wake akamurarisawo mumasales ndo arikuwa revenge avatawo mumasales saka inawe kuti imbopindawo mumasales machoni hatizivo. Zvanamwe teammate hanzi enge akasungwa
kopi imi zuro taitotaura tese usiku ndaitoseka hangu muchitoti avharirwa zvandiriko hatimbovhundusirwe zvikanzi nevamwe zvakare we used to like it but now I've seen that pane problem ngaindigumira ipapapo. I don't know makomenzi ayo kuti hanzi mentally psychological what most people vanodiagnose munhu pafacebook saka makomenzi ayo handizoziva kuti why vachidiagnose munhu pafacebook vanhu vazhinji zvikanzi nevamwe vamwe ndokutanga kutuka vanhu vatanga kutuka vamwe vachituka zvimwe zvacho zvezvita deep hatizozvikwanisi nekuti vamwe vanongwani mapersonary avo nawo votuka zvinyanzi. Vamwe ndokuti Smile Mahara koma audio tipeiwo humbowo kuti kunyeba here kana kuti kwete page riripi ivo vatanzi rakahikwiwa ndozvavataura zvikanzi achanyura hake sekutamba munenge muri kumupembedza asi one day uchanyura ndivamwe waderawo vanhu vanotuka zvokwadividwe hai vanhu vanombozama kutuka zvavo saka rikaingoti ndo zvimwe zvezvinhu zvandandiita sezvandandisangana nazvo vamwe wakati Kate Family tiriko vamwe wakati mudzimai hatimufariri vamwe wakati dai akambogarako vamwe wakati maindi dzavo hadzinanyatsoti hei tikati don't mafungiro evanhu nezvituko zvavanga tiita izvezvo indine ndaita pwini saka handizivi kuti nyaya yavo ichaguma kupi namai vavo maidheko avo vari kupinzana vachiburisana mukati mezvitorongo zvacho zviri kurehwa izvozvo ndo zvandokwanisa kutaura chakubatai zvakare pachikamu chinotevera.